Thanks. Angambotadza kushupika mudhara uchigara Domboshava. Ma? Ndezimene ndikukuuza kuti mavuto momunhu kwaya kwamunhu uri mubranda here mudhara? mavuto siudziza kuti akalenga mubranda kumamba vasamambesesi ineyo kumamba vasamambesesi ineyo abambo vangu vacho koma ine napado momunhu mvesesa andikumvela. Are you hear me? Are you hear me say? Excuse me. Mamba samambesesi Ndifundishile kwaba. Nkosi. Bayimewe. That's my guitar and there's a Jirombes. Auzize biti yayo. Ubona umeditita wewe ngezi. Rova kamwe. Tafuna mzanga wa chikonde Nangamba mpanda ndapeza kulile Zotsambare ndingolila Mayo Tafuna mzanga wa chikonde Nangamba mpanda ndapeza kulibe Zotsambare ndingolila Mayo Tafuna ine mayo Saka wa chikonde Nangamba mpanda ine ndapeza kulibe Tafuna ine mayo Sanga wa chikonde Tino Endantola Monica Yalupazi Dressing table Ndafuna ine mayo Nganga wa chikonde Ndangamba mpanda ine Ndapeza kulile Tura Somebody Mayo Tafuna ine mayo Tanga wa chikonde ine Nangamba mpanda ine ndapeza kulile. Unanzani kwemudhara? Blacid. Ani? Blacid. Blacid ni? Seed, yakuna seed. Nakuto seed. Nasa uzwisise. Ayo ndikuda ngozisi. Ayo wakura mbala ndikutoza no blacid. Seed. Wadzera kwabo uzwisise. Pero timese kuti seed naika andile. Seed nandi seed kanzwizo seed. Seed tese seed.
Sitting, sitting. Sidi, Baba Fisher. Sidi. Baba Fisher. That's my name. Of course, I got a surname. I said my surname is Kalenga. Kumenezana bada Malawi, na bada missionary. Missionary pa 43 Nyado Roddie. Kufupi in the government school. Kufupi in the government school. Government school. Which government school is this? Chisere. Why is I name Mdare ningi? Bent. Ndagatanga wondoto ishone. Neshona. Ndagatanga inini kuiza magatara ibera mwenge. Ndagatanga kuiza kanaka. Kushukuru 1957. All right. Una toy, I toy for my toys. Film. Second, when I share the guy toy or plastic. Second, when I go and Jago, my but I got to share a good tag. Take my drain pipe. Mama, I'm nice what he was looking at the tank is over. Looking at very terrible. Zineman giving an upload and for out to the sea who pinned and married as Rabatamara. Secretary Shuna between King. It's my simple. She was so according to us, but United doesn't. There was one Nagafoot. The guy was on Naga. Because one I go to as soon as one David. So I couldn't show she's but it's serious. You can guitar and do it. Excuse me from no abiari bengwa. Ndana udaza ndini udaza mdare indaga niyo. Andisa amaya koke. Soko pili. Not good. So great soko cha. Chipindura yamvunzo wangu. That was 1957 my time 50 ndango kuti zvimakipera sugar za fruits mabanjo. Zima olivine izvo. Zvimatini zvima olivine. Ndakutogona kubariza namba yandaridza ndekuti ndakataka kuridza kugona kuridza. Namba ndakataka kuridza iyo. Inonzi chi namba. Yanga zvakazvingo mazvachuni zvezvingo. Zero rock and roll zvepa radio. So tsafana. Tsafana so saka ipo vaisho dream zvaitoita sei zvaitondi ndapinda magitari bari student kwatemwa magitari Mr. Roberts angari mulungu angari professional officer ndofunga achaziza ndaida kuti Mr. Roberts achatora fana saka tazoti vamwe vauza magatari kuti akuita masenderaini so chichichi vamwe vabereki vavo manje vavazika kubhirwa especially vechizezulu nyasarandi ndiso mabhoni nyasarandi mini kuti ana baba wenyu vakabva kumarawi nyasarandi nhasi andazvarwa mudhara inda kuda kunditambudza taura nyaya yako North Rhodesia, Southern Rhodesia,
Baba ngova 1928. So I was born and bred Mbani. Kwarari. Mayenza rari. Wandufungisa mfana ngata uchembere. Nobeta ndani anisha. You are just a nonsense of munhu. Taura nyaya. Tana padinda kana. Muchiita zvamuri na Mr. Richards. Stood that vatenga my instruments. Roberts. Vamwe magetari nesakuwana tari unoona kuti ine maijatata kuma10 maibabo kuma10 years kukura vamwe akuita magitari vamwe ndanga ndauti ndimara ndopane ndagumira wenayo babangu vakabva vachizezura vanga sikavhunguruza magitari anzi ndezvechirombe fanga kutaura wamboita wambodaro futi kwazvise ndiziziro ndezvechirombe amengana kuimba kuti zakafariro pane mamwe marombe handitaura ndozvatiri kuti avambodaro mushabaka usazobadzima ipakuti chibodwa ibdaro